Last but not what, not least, this one. Men's Herbal Solution. You know, the number F mix. You have a food with the green basket, Myras. You don't know how much you can do. Boss, my wife and my poor. Saka, I am going to pay the boss. You are going to pay the boss. Saka, I am going to pay the boss. I am going to pay the boss. Muna unya sozo chindu kurwara kuenda kuendera futi. Nimbora sisinzi pamaendera here kubva makuseni munya zoni ndikurwara. Makauya nezvirere mukati pazvirere makuenda makunonoka kudzoka. Saka maimpido nditese. Myras. Ndachifambira nyaya dzacho kadzezvo. Nyaya dzacho dzei ndapedza munda wese kusafertilizer handichirwara. Mimi makuenda makuendera futi. Nyaya dzacho tandichidzifambira kuti zvipereka zvekurwara kwacho. Saka ndatadza. Ndaona here zvamakambira. Myras. This time ndaona kitrisi rakakwana. This time hakusina kurwara kwese kwatiri kuita kwekwe tumasiki tugonoriya netikuti rwere tusina basa ndikanduka ndidze kiti rakakwana mai rasiyo kubva kunonzi green basket herbal solution wazvona iise gonoriya tea wazvona zvairi gonoriya tea mai rasiyo turwere tisu twatiri kurwara na problem yako yedischarge yayo unoshanda unoshanda manje unoshanda futi tinongoisa ungoisa muti zvatopera mai rasiyo uyu unonzi gonoriya tea tatopedza saka why minus chirwere chaurwara nacho tatopedza kuisa muti chete zvatopera. And then uyu manje uyu ndo wangu inini wakanzi Dr. Long uyu uyu ndo wangu inini Dr. Long Long uyi varasika varasimatanga kutenya dzenyu but anzi unowanzi uno uyu manje ndo ndikuona problem anongo ndongo ngopotira kuti hey barasi hey amusukuda hey chichi saka uyu ndo wandoshandisa unopa appetizer uno appetizer kuti ndizwe ushungwe kuda chi waibata saka ndomwe wacho masiana na nezve guche zvezvo makuda ku right kozoti uyu maira sewo uyu once you imagine it or what, and you want to imagine Mshongo. This herb is very powerful in liquid form. And you know how Maronda Ronda, you know, spray direct, you know, for that song. And it over spray up Maronda direct. Both Maronda and the name of the Cassiana, you say do Pamaronda, Papa, Panata, or Ranaoka. But whenever I'm with Tango plus Tango to Tango Tanga in case, you know, spray up Maronda direct Parond. Unomesa iwo with immediate effect. Unonzi genital what's what? Remover. Ndozi dara uyo. Wese kubva uyu wabva futi ku the green basket. Unonzi iwo engine cleaner stroke detox. Uyu no detox amange body. Ngona nyana kuti kaindi makadzi pa month end munoita zvamunoita zviya zviya. Isusu varume hatikwanisi kudaro. Saka varume vese ndozvanga tichitodzidzonzwa varume vese tinofanira kutora herb iyi. Saka tora herb iri kai. Tinorinwa handiti. Tarinwa herb iri kai. Rino cleaner system. Ndita kuti waiti netsvina achichi so zvinopa simba futi panyaya dzechi dzembedroom panyaya kuti chi panyaya kuti kana blood rangu rakunyatsa kuflowa zvakanaka ka risina maproblems tsinga dzinonyatsa kupomba blood zvakanaka naka hence zvinhu zvakutofamba zvakanaka saka maproblems zvose ndiyo mai rasi kwatopera nehebhu irori i detox iyi right and then last but not what not least this one men's herbal solution iyi inonzi damba refu mix. You have a food with the green basket, Myras. In the end, no, so much you can do. Boss, my wife and my poor. Saka, I am going to pay the boss. Warum, my room, my lap. Warum, my eye. Saka, I am not sure. I am going to pay the boss. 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 I am going to Ukoyo nasi 2 hours or more but mai rasi ndati nyatsa kunzwisisa mushongo mama hebza saka mamwe acho ndichazokutsanangura zvimwe zvacho ndati ndazonyatsa kutsanangura ndite kuti tasvika kumba andi wakandipa ndende kuti ndege pegera ngandi kumba zvatopera mama yangu don't worry zvatopera ha unopora watopora so nasi kuri wadamba ri kuti ndikurwara but makuno